Tiri kusangana zvakare paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Kune avo vasati vasubscribe, tinokukurudzirai kuti muite subscribe, like and share nyaya dzatinokuunzirai panapa uyewo zvakare kubaya notification button kuitira kuti nguva dzose patinounza nyaya iyi munenge muchiitwa notified. Nhasi uno tauya pano panzvimbo yaperera vanhu vakawanda, nzvimbo iri muKambuzuma padhuze dhuze nechivakwa cheRainbow iri pakati peWarren Park neKambuzuma, nzvimbo inonzi Blue Dam. MuBlue Dam pandakatomira panapa mapararira upenyu hwevanhu vakawandisa, vamwe vana vadiki, madzimai kunyangwe nevarume. Iniwo ndakakwanisa kutoona vamwe vanhu vachiburitswa mumvura imomumo. Pandakamira panapa makore mana apfuura pakashaikira umwe mukadzi, vakanga vauya vari vatatu iye nevanasikana vadiki diki vakanga vari vechidiki vachiita zvemanjuzu panapa. Mudzimai uyu anonzi akanga auya kuzoshandira vana kuita zvemanjuzu. Haana kunyura mukati umu asi akashaikira ipapapa akaita zvekukwidibira musoro mudhamu imomomo. Zvakawanda zvinotaurwa pamusoro pedhamu rino iri, vamwe vanoti mune njuzu, vamwewo ndo vanoti munotomboonekwa makarwe. Kune vamwewo vanotomboonekwa vachiuya kuzoredza hove mudhamu irori iri. Vamwe vanotaura kuti pasi pemvura mudhamu umu munoonekwa zvakawanda wanda. Pane hari dziri pasi, pane machira emhando dzakasiyana siyana dzinoonekwa pasi ipapapa nemabhodhoro ewaini. Iniwo ndakakwanisa kutoonawo vamwe vakanga vauya vachiita izvozvi zvemanjuzu, vakanga vari panapa vaine raisi, vaine waini. Nokuda kwekuti nzvimbo yatiri inoyi pane vanhu vane minda dzakakomberedza nzvimbo inoyi. Vamwe kutaura kunoku izvozvizvi pane vamwe vari kutodiridzira nemvura iri kubuda mudhamu imomumo. Makore matatu apfuura, mudhamu umu makashaikira mwanakomana akanga ari Form 3. Vakauya vachinzi vakanga vachiita zvekuswima. Vakapinda vakawanda asi iye haana zokwanisa kubuda. Pane mwanakomana zvakare vakanga vapedza kunyora Grade 7 akashaikira mudhamu imomumo zvokuti vagari vemuKambuzuma idzidziso inotopihwa vana muzvikoro zvakapete zvaka idzidziso inotopihwa vana muzvikoro zvakatenderedza kuti vana pavanopedza kunyora Grade 7 paye vakuru vezvikoro vanotovaudza kuti hongu muri kuenda kunotamba asi musaende kuBlue Dam nekuda kwekuti vamwe vana veGrade 7 chaivo vanouya vachiswima kunoko. Kazhinji zvinoitika ndezvekuti vana vanouya vachiswima vachibuda asi tinoziva kuti rufu kana rwazongokudeedza unenge uchiona vamwe vachipinda vachiswima vachibuda wototi haa inini ndinobudawo asi zvinozoitika kuti hupenyu hunoperera panapa. Nhasi uno tichapinda mucommunity yeKambuzuma umo matiri kuda kutaura nevanhu vagara muKambuzuma vachitaura nhoroondo yedhamu irori. Ya kunzwa kwakuona handina but kunzwa vanhu vari kufiramo kafanana nelast week pane mukomana futi akasvikandiramo dhemu racho ritori nembiri yekuti futi munana November November December every year vanhu vanofira panotowanika munhu anofira. Tinoziva kuti pane nzvimbo dzinonzi kana black spot ngatiti mumugwagwa vane matanho avanozotora kuti pasarambe pachingofira vanhu. Zvino irori dhamu iri makore akawanda muchingofa vanhu, chii chamuri kufunga kuti zvaakufanirwa kuitwa nekuda kwekuti misodzi yacho ka yawandisa iri kuchemwa vanhu vafira muBlue Dam umu? Chamuri kufunga kuti mimi chingaitwe kuti hupenyu huchengetedzeke? Enda anogona panogona kungofenzwa orega kungopindwa pindwa zvinhu zviya zvisina kana authority or kutohaya matipa wotombofuchira kana zvichikwanisika. Sei mukuti kana zvichikwanisika? Rakanyanyodzika here? Vanhu vanoti rakadzika sei? Vanhu vanoti rakadzika. Ini handizonyatsoziva hangu kuti rakadzika sei haro but vanhu vanotaura kuti rakadzika. Iye zvino izvi tiri kutoona kuti vanhu vakapoteredza kune vanenge vachirima. Tiri kuona nzira iri kunotofamba nevana vechikoro vachienda uko. Imi mukutaura zvefenzi. Pamwe fenzi munhu anenge asingade kuzviuraya anodziviririka. Ko vave tozonzwa kunzi pane umwe munhu azvikanda imomo. Haazokwira fenzi yacho here akazvikanda mukati? Ane pfungwa yekuzviuraya anokutongokwira fenzi. Agara ari kuriska kudhara. Ko imimi pane runyerekupe rwamunombonzwa imimi rwevanhu nekuti dzimwe nguva unonzwa vamwe vachiti hanzi mune njuzu, vamwe vakati hee mune makarwe arimo. Makare munonzi hamuna pane njuzu. Njuzu ndidzo dzatinongonzwawo vamwe vanouya nemaraisi avo nezvibhodhoro zvavo. Vachiti mune njuzu imomo. Mune njuzu saka hatizozive but ndokutaurika kunoitika. Pane rimwe gore rekuti makafira mwana imomo vanhu vakatonzi musacheme mwana iye atorwa nenjuzu vakauya vanhu vakauya pakaridzwa ngoma asi mwana iye akazongobuda akafa. Asi hapana munhu akambopinda kaumu kunyange paitwei anobuda ari mupenyu kana achinge ashaikwa. Hapana. Inini so far kubva nditange kugara kuchadi kuno handina wandakazwa akambopinda akamboita mazuva abva abuda. Vese vanongobuda vakafa. Vangobuda vakafa. Iye zvino izvi ngatiti mawana mukana wekutaura nevanhu vane masimba echekuita nezveBlue Dam, chii chamungataure navo? Izvo zvatangotaura zvekuti kana kuri kufuchirwa tichikwanisika seava vari kutorwa matombo aya otongouya rinovharika kuvharika rinovharika akauyawo marori acho akawanda rinovharika. Tikazoziva manjewo kuti pane vamwe vakomana apo vanogara apa pachikirwa vanoshandisawo mvura iyi kozoitawo avo vegadheni vanoishandisawo mvura saka hameno manje ipapa parepa kuzofambiswa sei. Vakomana vepachikirwa vanoishandisa kuitei? Ndivo vanoshandisa kugeza kuwacha hembe chisha. Zvichida kuti kune vamwe vanhu vari kubhenefita kubva mudhamu iri sevamuri kutaura vari kutonzwa zvinezvi vari kurira ngi vari kudiridzira. Saka rakatongovharwa futi iye anenge arasikirwa futi nezvaari kuita ipapa. Tataura neumwe mukomana anogara pedyo nepaBlue Dam ipapa vati vanongoona uye vanonzwa vanhu vanenge vafira muBlue Dam imomo vanga vachitaurawo zvakare pamusoro pekuti patorwe matanho zvichida pamwe kuisa fenzi kuti upenyu huchengetedzeke. Ndikuziva kwangu kubva ndichikura vanhu vanenge vachingonzi kwanikwa munhu akaita se akafira muBlue Dam. Vazhinji vacho vanenge vachinzi vakazvikanda imomo, vamwe ndivo vanenge vachinzi vaenda kunoswima imomo here kuzopedzisira vanyura. Zvichireva kuti imimi magariro amaita kuno kuKambuzuma, Blue Dam irori itori nzvimbo yekuti yapararira vanhu vakawanda. Ndinoona harisi dam zvaringi zita rakangotumidzwa nevanhu kunzi dam but zvinhu zvakangosiyiwa vanhu kudhara nevarunguwo here paiitwa zvezvidhina saka mvura yakangozoita se yakangozo vakabuda inonzi water table ibva yangotisuka. Saka mvura iri muBlue Dam iyi iri kutobva pasi. Iri kutobva pasi pawater table kutobva pasi zvinotonzi pakatofira vanhu kambani vavo vaiita zvezvidhina imomo mutori nezvimatractor nezvimachii zvitori imo muzasi imomo mukati saka vanhu vangozoriti haro Blue Dam rakuita kunge dam but harisi risi dam. Rinombopwa here dam iri? Hariperi mvura. Kunyange pakaita drought? Kunyange ita drought yakaita sei hamuperi mvura. Zvino iye zvinezvi nekuda kwekuti pari kuramba pachifira vanhu, imimi zvii zvamunofunga kuti zvingaitwe kuitira kuti upenyu hwevanhu huchengetedzeke? I think the simplest kakungopa fenza pogara pane fence kana chii ndozvandofungidzira the easiest way kutoti paite sei kungopa tenderedza because kuti pafushirwe ka pandifunge kuti pafenza pogara pari secured. I think is the best because pamwe pacho hatichazivi kuti vanhu vanouya vachizvikanda here pakuti vanhu vanokandwa pamwe vanhu vakutotora advantage yeizvozvo saka pakangofenza pakanzi it's a no go area handifungi kuti munhu angazokwira fenzi kana vachinzi vanozvikanda imomo muBlue Dam imomo. Kana vana vechikoro vatiri kunzwa kuti dzimwe nguva magrade 7 vanouya vachiswima imomo zvichida vanorambidzika kuti vapinde. Sei muri kuti hamufutsiriki? Nekuti tambotaura nevamwe vanga vachiti zvichida vanhu vari kuchera makomo aya dai matipa akauya akawanda pamwe inokwanisa kuvharika. It's possible zvakuti pavharike but inoona weki yacho inenge yakaita sei yakawanda than kungopafenza. I think rinotokata macost. Tiri kuona iye zvino izvi Blue Dam iroro rine zvimwe zvakanaka zviri kuitika pariri. Taona vamwe vari kuita zveirrigation. Nyange pakafenzwa, I think irrigation inokwanisa kuramba ichiita sei, ichingoitika than kutopafushira. Inotori source of water futi. Tataura namama vakauya muno munzvimbo yeKambuzuma 1972. Vati ivo vachingosvika, Blue Dam iyoyo rakanga ritoripo uye inzvimbo isingapwe mvura. Mane nguva yakareba zvakadii muchigara muno muKambuzuma? Since 1972. 1972. 1972 Blue Dam renge ravapo here? Ranga rapo. 1972? Rakagara riripo because pakavakwa Kambuzuma ndo pakatorwa paicherwa zvidhina pachiwakiswa, ichiwakiswa Kambuzuma. Even dzimba dzemuKambuzuma vanhu vaitenga zvidhina zvaicherwa kubva paBlue Dam? Eh. Tambe tichitaura neumwe aiti anzi kuchera kwavakaita vakasvika vasvika pekuti mvura iri kutubuka kubva pasi. Imvura inotobva pasi? Inobva pasi, haiperi. Tikatoona pamba penyu imimi hamuzi kure zvakanyanya neBlue Dam, zvichireva kuti panonzi pawira munhu kana pawanikwa munhu, imi munotozvinzwa. Imimi muchiona, mungati here muBlue Dam mafira vanhu vakawanda? Ah, pagore panogona kutoita 5 chaivo vanofira muBlue Dam. Vakatowandisa vari kufira muBlue Dam, kuwandisa zviya zvokuwanda. Kana tichitaura nyaya yekuti vanhu vari kufira muBlue Dam, vanhu vakaita sei? Vanhu vanosanganisa here kuti vana, vanhu vakuru, varume, vakadzi? Vana, vanhu vanoenda kunotuhwina ikoko, then vanopedzisira vanyura. Kune kamwe kapfungwa kokunzi mune njuzu, saka vana vanongoti kana vakapinda, unongozonzwa kuti wana atorwa, zvisazodii, atoenda, wozogumona anyukurwa pamusoro. But vamwe vechikuru, vamwe vanopondwa. Kana apondwa, unokandwa muBlue Dam. Vamwe ndevekuzvikanda vega, anenge achikomita suicide, anonozvikanda ega muBlue Dam. Apa pamuri kutaura pekuti vanhu vanobhilivha kuti mune njuzu, tinonzwa vamwe vano vakafungira kuti munhu atorwa nenjuzu vane zvavanoita chivanhu. Zviri kureva kuti kune vamwe vanhu vetoti kana paine munhu atorwa, vane zvavanotoita vachiti pamwe munhu anobuda ari mupenyu? Ehe, kune vakatowanda vanotozviita. Vanotouya dziri mhuri, votoita zvinenge zvichin'anga n'anga ikoko, vachiti munhu anouya ari mupenyu, but kashoma muBlue Dam kuti munhu abuda ari mupenyu. Kana muchiti kashoma, Hatisati zvinoreva kuti tambosona. Hamusati matombonzwa kuti munhu akabuda ari mupenyu. Munhu akatoshayikwa kwemazuva, akutoya zvonyururwa, chachitunhu? Ehe. Vamwewo ndo vanga vachitaura nyaya yekuti hanzi kune vamwe vanotoenda kunoita zvekuda kupira pira, vachiti vachiita zvemanjuzu, vanoita zvemanjuzu. Imi makambozvinzwa here kana kuzviona? Aiwa, tinongoona vachienda, tinongoona vachienda, but isusu kazhinji kachina tongoonawo, tongonzwa kuti ava vari kuenda, vari kuita zvemanjuzu. Kune vanhu vanopindamo, pane vanombotaura here chii chavanoona pasi mumvura imomo? Kunonzi mune vamwe vanonzi ano rambo, vanoita zvezvekunikira, anoti mune makatapila, zvimakatapila pavaichera paya zvakasara zvirimo imomo. Saka vamwe vanhu vanoti kana vakanyura anonobatwa nechikatapila che, but kana asonikira, kazhinji kachina vanongozongobuda vakadyiwa muromo, vakadii, but vanhu vanongoti njuzu. Mune hove here? Nokuti Dzine tinoziva kuti hove. dzimwe nguva hove dzinokwanisa kudya, Hove dzirimo. Zvekuti vamwe vanotoenda vachinoraura. Kwaitoraurwa stereki. Mazuva ano zvaashoma, but kwairaurwa stereki kuBlue Dam. Kusvika kwataita paBlue Dam apa, paa pachitorira injini yevamwe vari kutodiridza, zvichireva kuti kune vamwe vari kushandisa mvura iyi kuunza pundutso. Asi imimi, nekutaura kwamuri kuita kuti muri kufira vanhu vakawanda, pane here zvekuti mungati imimi matanho amunofunga kuti angatorwe kuitira kuti upenyu hwevanhu huchengetedzeke? Chinonetsa kuBlue Dam kuside ikokoko, iro iyo area yese iyoyo iprivate land, yakanga iri yeCamber Holdings. Saka izvinezvi yapa yakuAvonde Holdings. Mwana paina ainzi Anani ndiye akanga akatenga that ngi. Ukatarisa kubva kune mastands amanoko kunosvika kuMarimba Springs uko, iyo iarea yake akanga atenga iri Camber Holdings. Saka kana vanhu vakada kuita chinhu, iye Mrs Anani, mwana waMr Anani anonzi Mrs Cohen, akaregedza kuaprova, hapana chinoitwa, because last time pakanzi munhu awira, vanhu vakaenda vachiti dai magadzirisa, city council dai yaisa fence. Poita vanotarisa nekuti vamwe vanhu ka, mumwe anenge akadhakwa ungopfuura neipapo, haazivi kuti pane dhemu, otongowira, handiti? Saka kwainzi dai kwangoiswawo fence, poiswa vanhu vasecurity ekuti anotarisa kuti vanhu vasakandwe mudhemu machona kana kudi, but zvakangoperawo zvakadaro, hazvina kuzomboitwa. Zvichireva here kuti vanhu havana kutsvaga kutaurirana nemuridzi wenzvimbo iyoyo? Nekuti vamwe vari kutaura vari kuti zvichida pamwe panokwanisa kuitwa kana mugero wekuti mvura irimo ibude iende kuna Mukuvisi. Vamwe vakati sezvo makomo mamwe ari kucherwa cherwa, vanhu vakauya vakakanda matombo imomo akawanda, pamwe dhamu iroro rinovhara. Zvichireva here kuti hakuna kuwana kana vanhu vekuti vakadedza ivo Mrs Hanani vacho kuti vataurirane? Nekuti izvezvi, sekutaura kwamuri kuita, gore negore vanhu vanenge vachichema munhu ashaika. Handifungi kuti vanhu vari kunyatsotora correct procedure yekuti vaone iyeye Mrs Cohen kuti ataurirwa kuti ndo zviri kuitika, nekuti dhemu iri riri kufa vanhu vakawanda zveshuwa. Vana vadiki vakango kukango kazhinji kachina kana kuchinaya, unoziva kuti vana vanonakidzwa kuenda kunotiwina. Kazhinji kacho unozongonzwa kunzi mwana atorwa, mwana atofa. Imimi panharaunda yamunogara, pane here kana vekuti munotoziva mwana wanhinga akatofira mudhamu iri? Vakawanda, handidi. Kune vakazobva vaigara pana paNyandura, mwana wachona akangoenda ari kuchikoro. Koyawo kunonzi kuJoshua uya, mukomana akangouya achiswima nevamwe achibva atorwa. Vakawanda, vamwe vakabva kuRugare vanga vachiuya kuzoswima, vana vanenge, but uyu wepaNyandoro taitopinda naye kuchechi, vakabva vatongobva kuno kucampus, but vakawanda vanhu vari kufira muBlue Dam. Zvichireva here kuti zvichida kana iyoyi nyaya yatiri kuita nhasi ikasvika kune vakuru, chii chamungade kutaura imi kune vakuru, kuti zvichida pamwe ndivo vanokwanisa kutaurirana nemuridzi wenzvimbo kuti tiedze kuganhura iroro rufu? Ini ndofunga kuti zvikasvika kuvakuru, vakaita dialogue naMrs na Cohen, akunzi Mrs Cohen, abvume kuti maybe at least pagadzirwe, poiswa security yekuti vanhu vasaramba vachirasikirwa neupenyu. Ende plus futi kana iri time yekuti mosquito iye, because mvura iri stagnant, haikuna kwairi kuenda, tino mosquito inowanda kunoku. Kudhara kwaisisprayiwa, but zvinezvi zvakuchasprayiwa. Zvokuti munotonzwa nemosquito? Ah, tinenzwa. Inenge ichibva nekudhemu? Nekudhemu ikoko. Mashoko enyu amungade kutaura, zvichida echenjedzo kuvanhu, nekuti tinonzwa kunzi vamwe vanga vachitaura kuti vamwe vanoita kuzviwidza vachizviuraya, vamwe ndevekuti ari kufamba zvichida akadhakwa, otsvedza, opindamo, vamwe vana, vamwe vana vanoenda kunoswimamo. Mashoko amungape echenjedzo? Mashoko atingatopa ndeyekuti vana ka vasatobvumidzwa kuti vaende ikokoko, but chinoitika ndechekuti vana vane musikanzwa, haungazivi kuti mwana wangu aenda. But chenjedzo ningikini zvandingakwanisi kutaura ndezvekuti vabereki, hazvina basa kuti hadzina mwana anoenda kudhemu ikoko. Ndikaona mwana ari kuenda kudhemu, ndivamise, nekuti vana vari kuti kana vaenda ikoko, munozongodzoka mumwe akuchema kuti uya uya mumwe asara mumvura. Mungati here zvichida sevana vanenge vachida kuswimawo, pamwe panokwanisa kuitwa kana community swimming pool yekuti vana vasazoenda kuBlue Dam ikoko? Ndo zvimwe izvozvo. Tsanga Kambuzuma yakasaririra, hatina pekuswima. Vana vedu kana vachitoda zvekuswima, vanotoenda kuMufakose kana kuti kuHighfields kana kuti ku saka nekuti vanoda kuswima, vanozoenda muBlue Dam nekuti kuno kwakuna swimming pool. Saka zvinenge zvakakosha kuti zvichida vanokwanisa kutogadzirwa swimming pool yekuti vana vasazoenda kunzvimbo yetinoziva kuti vanonorasikirwa neupenyu. Nekuti iyo zvinezvi ukatarisa kuno Kambuzuma, nzvimbo dzedu zhinji dzekuti vana vatambire dziri kuvakwa dzimba dzaifanira kunge dzichiitwa, handiti? Sankapa pane manew stands apa, paifanira kunge pachiitwa ground rekuti vana vekuno kusection vatambire. Hatina community hall chaiyo chaiyo iyi yatinayo, ndo yekusection 2, ndiyo yakabata Kambuzuma yese. Saka pekutambira vana hapana. Saka vana vanozopedzisira vangoti chi kuBlue Dam kunoswima, nekuti vanoonawo vamwe vana vachiswima. Kuno kunonzi Vamwe vanoti vanoona mhepo, munhu ototorwa. Ndozvinombotaurwa nevamwe. Andika. Pane here vakabuda vachiti vatoona njuzu? Nekuti isu tinombonzwawo vanhu vachiti pane machira anonanikwa ewaiti, dzimwe nguva panoonekwa raisi. Ipapa pacho apa vanoti mune njuzu vanoti vakaonei? Vanongoti vakaona izvo zvekunzi hanzi kune machira anoyanikwa, kune raisi, kune hameno. Vanoenda ikoko vanoti vanozviona. Vanoenda vachida kunoita zvemanjuzu ndo vanoti vanozviona. Asi imimi kugara kwamaita from 1972 hamuna kumbobvira mazviona? Handina kubvira ndazviona, asi kuzvinzwa zvichitaurwa kunzi zvinoitika. Kune machemberere anotaura zveshuwa kuti kune njuzu dziriko, kana kuti senge mazuva ano takungoona mwana mudiki akangodai vana vadiki otota buto ototi aikaka vazhinji iwe uri kuzviziva, vasikana muno mukambozima vazhinji kana ukaenda apa atizotaura nemazita vanotoripo, vanotoiti kana kuri kuseni vanotopfeka machira avo vachienda vakadai vachienda ikoko kuBlue Dam. Pane runyerekupe rwekumbotaura kuti kune amai vakauya ikoko vachishandira tuvana tudiki zvemanjuzu izvozvo, zvichida kuti kune vamwe vanoita zveun'anga vanotomboendako futi vachiti kushandira manjuzu. Variko. Ivo vakatozofira mumvura imomo futi. Ivo ambuya vacho nandi vakatozofira mumvura, vakawira mumvura macho.